Iniwo dambudziko rangu rakamira rakadai. Ndine problem yembereko plus jeko rinondirwadza pandinoteera. So dambudziko ravapo ndinotodiwa nemunhu togara tese chero ndikamuudza kuti ndozvandiri anongoita seanozvitambira but unozongoona neaction yemunhu kuti atopera rudo newe plus haatombogari aendesa chero tsvakirai kuno zvinongogumira mumapoto. Handina murume anondikoshesa because of my condition. Ndinongoonekwa semunhu ari useless nevarume. Dzimwe nguva ndinombofunga kuzvipfuudza nekuti ndiri kurwadziwa nesituation yandiri iyi. I'm even isolating myself. Hama hadzindishanyire because vese vane mhuri. Chero vadiki kwandiri vari kubata vana ini handina chero miscarriage zvayo yandakamboita. Izvozvi ndanzwa nekudyirwa mari nevanhu. Last time ndakaenda kune vamwe baba vachiti vanogona kundibatsira asi hazvina kushanda. Plus vanga voda kurara neni hanzi ndokuti zvishande. Hanzi ndinofanira kuswededzera mushonga kumberi nenhengo yangu ndikaramba. Chinondirwadza ndechekuti ndiri nherera handina baba naamai. Handina chero hama inondicheka kuti ndiri kuraramawo sei. I feel lonely ndanga ndati ndizamewo musha asi zviri kuramba because hapana anoda kuroora ngomwa. Kuchikoro ndakapasa form 4 asi mari yekuti ndiende kumberi hapana. Mbuya vandaigara navo mukadzi webrother yaamai vangu vakaramba kusaina mapapers ekuti ndiendeswe kumberi nadhona and I'm failing to forgive her mufunge. A lot is happening in my life. Ndiri kurarama ndine anger mulife yangu because ndinombofunga kuti ndichazoveiwo veduwei. Vakambosangana or kurarama upenyu hwakadai makakundawo sei vehama. Ndibatsireiwo chokwadi because chandakungofunga kutongozviuraya chete.